Solo uripo ere? Mvana semu, rukuita seko mvana wangu. Hapana hapa king ndatoya ne bad news. Bad news? Bad news makusena akadai so. Hanzi chiko na mvana semu. Solo, atori mahwani shamwari. Zvazara pa news, ma social media platforms hanzi kurushinga kune hondo. Semu sha, inda uchinyadzire wewe. Hakuzi kurushinga sha, kuRUSHIA. Yo Solo sha, arunyadzira ndiani? Fitsek mani vana vemvana munonetsa. Yo mvana semu, sada ndijairira wanzo ri mwana wemvana ndiani? Yo Solo, kana usiri first born zvinoreva kuti uri mwana wemvana wanzo, sada ndijairira wanzo. Yo mvana semu, problem yako ndoiziva. Une kadhimoni kadiki diki kakugara, ndosaka uchingoda zveviolence. Ide waimboenda kuchechi zvagonoita unani. Yo Solo sha, kuchechi kwenye handifunda tombokuuya sha, kutosera kubhawa kuri nani. Yo mvana semu, kubhawa ikoko kwaunoswera ka ndiko kunoita kuti uzoona kuti stovha inobatidzwa wapedza kumuona sadza. Jesu! Sha, achitomboriwo nyaya yacho sha, kuchechi kwenyu skiri renyu ramunoita nditomborifirira sha, rekuti hanzi yeye vaenzi vese simukai. Iyo sha, kubhawa unongosvika ungorwa bhiazi rako kana wabhovha wadzokera pateni. Nai, ndonzi hanzi yeye muenzi mumba mababa wangu kuti zviite sei. Yo mfana semu, usatomboda kukuvhara nyaya. Kadhimoni karimo mauri wewe. Gaya, unoita mababy 15 uri universal charger wewe. Hede. Isha, usatomboni kwidzira voice zvako. Iyo nyaya kwekusera uchingofunga munhu asina kana basa newe, ndinototuite makweni mumusoro. Usatombondishupa zvako shanda kazvara ndakadaro. Hede. Unonzwa rimwe benzi richitanzi ndakazvara ndakangodaro. Yo shayo, wakazvara usiri virgin ere wewe. Yo Solo, chimbotsvagawo munhu anokuti I love you. Umbotesta kuti moyo wako uchiri function ere. Kuzi kusadiwa kwako kwanyanya.